Right, mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, sepakuti ndini futi referee mugame rachona, ndiri ni bosi wemunyaya dzachona. Handiti the only Zimbabwean uncle ndabva ndati ndiuye tizombokuzivisai nezvenyaya yatakambotaura nezvayo yemurume akabatikidzwa achichera guva KuEpworth. Aiwa, muchinda yakatochera guva mabhonzo zveshuwa emunhu akanga ari murinda iri, akatomatora ese akazobatwa ainawo. Handiti so nsanda kuzivisai zvizere. Usati wasubscribe paSaint TV, please subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also, let's go and like and follow our Facebook page rakanzi Saint TV. Also, let's share. Handiti let's share vazukuru vasekuru Saint ma-accounts edu yese, ma-social media handles edu yese. Handiti ndito zvekudi kwese kwamuri vazukuru. Right, nyaya yemuchinda uyu yakanetsa paEpworth apo, vamwe vachitaura kuti urombwa, vamwe vachitaura kuti uroi, asi murume uyu ane his own side of the story. Anotaura iye kuti zvoni akatopiwa mvumo, akanga atori netendero yekuti anga ari anochera guva ramai vake. Handiti anotora mapfupa amai vake anomaviga somewhere. So ndo zvaaita murume uyu. Ndosaka muri kuona kuti panapa andori nechimufananidzo iri panapa, andori mabhonzo amai vake, emudzimai waari kuklema kuti ndi-late mother vake. Handiti so hamena kuti munozviona sevazukuru, haizvizvi nyowani nyaya yekufukura makuva vanhu vachinovigwa zvakare, hazvizvi nyowani, asi nzira inganzi iri proper yekuti tinge tiri tinozviita izvi ndo yakaita sei. Handiti nzira iri proper ndeiyi here kuti munhu ozotanga kufamba nemabhonzo emunhu, zviri proper here zvazukuru, kana kuti kutodisrespecta mufi. Handiti hamena kuti munozviona sei, ngataura nei kucomment section kuti munozviona sei. From Uncle Saying, the only Zimbabwean uncle, pari zvino tichiti much love.